Nissan baba limited edition. Aufoka iona mzimba. Takashanda baba tatiripo pa UK pachanda. Iyo M45 mdala. So yazozoita nga ndiri kuganza because unoona ndiri kungonzwa vanhu vari ngoti zvinhu zvakaoma muZimbabwe. Guys, kune machanges out there. Andika, I have been in UK mdala. Ndichishanda ona izvo ndanayo Nissan irapa. Nissan irapa mdala. So I just want to talk kuma brothers angu ari kunzwa uku kuti munogona kuuya kumba kwangu handiti ndokuhodhera mota mutanga kutengesa mota. You know, I was encouraging mdala week now. Ndichitoti bro, you are doing great. You understand? You are doing great. Urukupa mayuti motikari. Ona ndanda kupedza. Akuma ona shangu time shanu 1-2 hours chokushuta ku video yako aya. Ndanda kupedza bro. Ndaya wambomira. Aona uchiti mpa ndi mani ngena. Akata yenyu ndara. Aiwa God have mercy upon us. Leo ngomsiya kapedza. Tata kutopedza video yacho. 2 hours. Ndakuyanga kupedza. Ndara wanje ndikashanda zvikira zvobude. Aya ndoma wana. Unoziva mfeso yaitombo nkumbira bhuzi dzangu mfeso. Paka. But ona akuwanza dai. Saka patodini. Kuti kamunotaya uyu adhante mari yacho abvumere. Ungonyimwa futi mdara. Kata yenyu. Paka ndatochikata kare. Ndakata kare. Hachisi kurekoda ichi. Ndatochikata kare achirekodi. Anishamisa mfeso.